Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ngepi mukuda se tadzoka zvakare zvekupisa taskimboka aiwa zviri kupisa tokupaya chikunyime pasata pina pana zviri kupisa mongotanga mangobashi button subscribe kana wasubscribe kugara aiwa bolacho timo mutima tukufamizana right saka nyenda chine panapa ikunetse nyaya Jamaster nyaya Jamaster yaita muchaura kusini muchirembe kungakaruwa fine butsu izvi tabacha murezi mabeka wana ndiona inde nechona kupopocha vari kunyunyucha saka pane zvinobva chakwanisa kuita nezvekuti zvinhu chakwanisa kubacha vanhu vanga vari kudanzi uyu mukomana achamboita kumutsvaga badanzi anowanika zvake but mukomana uyu ari kunzi iye haana foni munhu weoya wanongoichozo ngonakirwa mangoma nekuda kudhakwa but foni ichi haana badanzi anobatika zvake badanzi kukwara akakwara zvakanzi akashuka chifesi saka sofa nambobata timu yandabacha ngeriko yakawitnessa zvinhu zvichiitika kuti timoto chicho chakaitika saka chaita muzvizwire kuti chii chakaitika kune vakomana vandabacha ava then vari kutitsvagira mukomana wakasangana paari chakwanisa kuti chozotopinda naye live achitaurira kuti zvakafamba sei. What happens is mfeso itoti funny ra Jamaster ona. He was right on front of the stage kuti every song ya Jamaster inenge ichimbwa ndiye aidairo keta enda pana song ya Jamaster yanga singazive saka pa that song iyo ikurira iyo ndo paanozorohwa manje bozi iye akabva aifarira anobva akwira pa stage but anga uchiita se kutorawo mastanzi ekwa Jamaster pari kuti atendoke kuti kuti mwangu ari kupi ndo pakapanzi bhutsu vanowira pasi wezi achinowira pasi pestage chepo afunga akatomboita zvinenge zve15 maseconds akarara then ndibva azongomuka akasvuka paziso pano ndibva azongobuda vabaya kudheni mufeso wemakirangu ona tinotomuziva ndewe kuno kuchinoi. Stisto Recondo Radio. You are listening to Stisto Recondo Radio. No, muriona chii uyo mufeso aitonakirwa nedhanzi manje uyo kurwa bhutsu aitonakirwa nedhanzi aitova padhanzi then akabva angokwira stage akatanga kutotamba Jamaster achimbira uko then Jamaster manje ubva azongomujambira nebhutsu maiziya Jamaster akatobvaidza kubvaidza kusingaite zvototi vanhu vese vari muchinhoi vakutorwadziwa nazvo kurwadziwa big time kubvira kuvanhu vacho vakatokonza kuti Jamaster auye kushow yacho vanhu vakamuitira show vakutorwadziwa kusanganisira maproducer yese vari muchinhoi vakutorwadziwa big time. Stisto Recondo Radio. You are listening to Stisto Recondo Radio. Munhu akakwara because stage yanga yakareba ndika saka iye akarohwa bhutsu ari pastage akarohwa pana pahuro apo akanowira pafloor kubva pastage kuenda pafloor plus munhu anga kanwa doro maziva saka mahwani saka time dzakadonha kuenda pasi paipa akatanga kujuja ropa but patime iyoyo munongozivawo mudhanzi munhu wese anenge aida zvemafaro pane vanhu vashomanani vakatora munhu kuenda naye panze hatina kuzoona kuti munhu iye akazofamba sei but munhu akatokwara takamboda kusvika padhuze pachona so tangonzwa vanhu vachichema achichibva tangodzokera dhanzi chairai kuti nguva dzedhanzi ka vanhu havazonyanyoita stereki vanenge vakawandira kudhanzi but Jamaster akabvaidza because akatora Alaska akaona sekunge kumusha stereki kwekuti zvaari celebo kunyange akarova munhu hapana zvinomboitika but munhu kutoti atanisha zita rake because zvaiita aratidza kumakisa chaiko kumakisa kozi makatarisa munhu wachiona kauyo wakarova munhu ainakirwa nedhanzi munhu aitotamba dhanzi aitotamba ngoma rake zvakaipa aitotamba but yobva aratidza kusaiza kutoona songe hatoenda stereki nenyika but hapana. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.